Hello viewers, welcome back to my channel. Tiri kupfuurira mberi kutaura tsika dzinoitwa pakuroora musikana muZimbabwe. Tiri kupfuurira mberi ndina Bevan ndiye ari kutirondedzera kuti zvinofambiswa sei patsika dzedu dzekuroorwa muZimbabwe. Tichitarisa kuti pakuzonosvika pakunzi munhu aroorwa pane zvimwe zvinhu zvinosanganikwa nazvo muupenyu zvatakaona kuti zvinogona kuitika kune vamwe vanhu azviitikawo kune vamwe, asi nyaya yatakaona zvekare inosanganisira kuti mwanasikana anogona kunge akafirwa nababa kana kuti anogona kunge mai nababa vakarambana. Saka chii chinoitika? Bevan utitsanangurirewo kuti chii chinoitika mwana akakura achiri mudiki, mai vanosara vari vega vachichengeta mwana wavo vari vega wechisikana, vachimuchengeta pane zvese kuchikoro kusvika aende kana kuyunivhesiti, then ozonosvika pakunzi akuroorwa. Baba vane chavangapiwe here pakunge vasina kunge vakachengeta mwana? Hapana kana sendi ravaibvisa pakumuchengeta, hapana kana sendi ravakambobvisa pakumuendesa kuchikoro. Saka zvese akanga achiwana zvinhu izvi ndaamai vake. Saka nyaya iyi mbotitsananguriro Bevan kuti zvinofambiswa sei. Okay, thank you Barbara for having me back here, and we are discussing a very important topic. Nyaya yekuroorwa kana kuroorana patsika dzedu dzechishona kuZimbabwe, nemubvunzo wawabvunza wekuti tomboti mwana akafirwa nevabereki kana kuti pamwe ndibaba vakafa kana kuti ndimai chete vakafa, poita mumwe mubereki mumwe chete anosara achirera mwana, kana kuti mwana uyu dzimwe nguva anoguma arerwa nehama kana kurerwa nambuya. Pakuzonoroorwa apa pataitsanangura kuti tsika yekuroora itsika yedu yechishona. Zvinozofamba sei? Anoroorerwa kupi? Baba vacho tomboti havana kuchengeta mwana, vanozowana here chavangafanire kuti vapiwe panyaya yekuti ivo havanawo kuchengeta mwana asi ndivo baba vemwana? Saka chinhu chinonetsa vanhu vakawanda zvikuru, nekuda kwekuti vamwe vanenge vachifunga kuti kana baba vasina kuchengeta mwana hapana chinhu chaanofanira kupiwa, because ivo vaitofara zvavo vasingambochengeti mwana. Asi mai vakatambudzika, perhaps mai vaitoenda kumaricho vachitambudzikira mwana uyu vari vega. Saka vamwe vanenge vakufunga kuti perhaps mwana kana akuroorwa baba vacho vanofanira kushowiwa kuti ivo hapana chavakaita pakuchengetwa kwemwana, saka hapana chavanofanira kuti uwane. But patsika dzedu, whether baba vakachengeta mwana kana kuti haana kuchengeta mwana, sikana wavo uyu paanoroorwa baba ava vanofanira kunge varipo, kana kuti munhu anovarepresenta anofanira kunge aripo, angave munin'ina wavo kana mukoma wavo kana hanzvadzi yavo, anofanira kunge aripo akamiririra baba. Hazvigoneke kuti kwakarerwa mwana kungoroodzwa mwana iyeyo pasina vana baba vake. Saka ndofunga ndakwanisa kupindura zvamabvunza kuti zvinoita here kuti baba vacho vazonyimwawo anything. Hazvikwanisiki, asi chinozoitika ndechekuti ivo baba vacho semunhu anenge achizivawo tsika, we hope kuti vanenge vachiziva tsika, vanofanira kuti vagozoti kana vapiwa zvinhu zvavo zvinopiwa baba, vagozobhadharawo munhu akarera mwana. Which means kana iwewe usina kurera mwana wako, paanoroorwa mwana ipapo unobva wabhadharawo munhu akakurerera mwana. Kana akarerwa kumusha kwamai, unobva wabvisawo mari kubva pamari iyoyo yekuti mwana aroorwa zvake ndiripo, but ndoda kutendai imimi vakachengeta mwana. Then mobva matogadzirisana nemadzitezvaro ipapo. Chero vasisiri madzitezvaro ako, pamwe wakamitisa mwana, kwakangoitwa mwana musikana, and then akuda kuroorwa.
asi ipapo unobva wangogadzisana nemadzitezvara ako kubva wangobhadhara ipapo. Kwete kuti baba vacho vanonzi havana basa vatofanira kunge vachiwanika kana marepresentatives avo haana basa, izvozvo hazviitwe. Tinotenda zvikuru nekuti tsanangurira. Saka tiri kuona nekunzwisisa kuti chero baba namai vakarambana, chero baba vakafa, panofanira kuti pange paine munhu anomirira kudivi rekwana baba vake. Dzimwe nyaya dzakadai kazhinji dzinosanganisira futi kuti hama dzedzidzi pamwe dzinenge dzisingatoonani nemukadzi aripo, nevana vacho vanenge vasingatodi kuvaona. Saka nometa muri kunetsana nehama dziripo dzekumurume, idzo hama dzekumurume dzine nyaya vane zvinhu zvakawanda zvavanosara vachitaura, ndo zvimwe zvinhu zvinozosaka kuti vasange vachinzwanana pamwe chete nemudzimai anenge asiyiwa nemurume wake. Kune zvinhu zvakawanda zvinenge zvichitaurika zvokuti pamwe zvichiburikidza nemagariro amanga muri kuita. Muroora anga ari in good books here navana atezvara vake, navana baba mukuru, navana tete vanenge variko, nehama dzekumusha kwemurume zhinji dzakawanda kuti mamuri in good books here. Saka izvozvo ndofunga ndozvazama kutsanangurirwa naBevan kuti even pane ukama hwanga usina kumira zvakanaka, even vanga vakarambana, even vanga vakafa, kana mwana musikana ave kuroorwa, hazvina kunaka kuti abvisirwe mari hama dzekwake kumurume dzisipo. Saka panobviswa mari iya yerusambo yataurwa yaya. Yerusambo iyoyo ndio inozotorwa nekuti baba ava, ndiri kupira kuti tsanangurire Bevan kuti ipapo kuti ndiani anochaja, nekuti baba ava was not in the life of this daughter, he wasn't there at all. Now pakuchaja ndiani anochaja, ndeve kwakarerwa mwana here kana kuti vekudiviri kwa baba ava chiro hazvo vasina chinhu chavakaita, ndiani anochaja mari dzeroora? Mubvunzo wakanaka iwoyo. Chinoitika ndechekuti kunzvimbo dzakawanda mai chavanowana pakuchaja igrosari ravo. Zvimwe zvavanonyora palist ihembe dzavo. But other than that, dzimwe nzvimbo havaiti zvegrosari. Zvimwe zvese zvinochajwa nababa. Saka baba vanochaja mwana wavo womurodza, and then vanozobhadharana nemadzitezvara avo ava vanhu vakavachengetera mwana. Asi hazvigoni kuti mwana iyeyo agoroorwa pasina representative yekurudzi kwababa wake, nekuti ukanobvisa mari uchibhadhara zvako kuhama dzamai wemukadzi wauroda kuroora pasina representative yababa wake, unogona kuroora kairi. Saka vakomana munofanira kungwarira nevarume vari kunze uko kuti kana makunoroora, are you paying to the right people? Because otherwise unogona kuroora worohwa mari yako mahara, wozotaurirwa kuti hauna kuroora kunhu kuri correct. You have to redo everything, which is very painful because Maria yaunenge wakabvisa uko inenge yakatorohwa. Vamwe vanoroodza nemadzisekuru kureva kuti havasi kuda kuti baba wemwana uyu chaiye vange varipo kana kuti hama dzavo dzinge dziripo dzababa ivavo, nekuti pamwe vanoti vakavatadzira. Saka vanozotsvaga kana sekuru kuti vanzi ndo vanoroodza muzukuru. Hazvifaniri kutomboitwa zvaizvozvo because ukadaro unogona kuzoroora katu. Saka baba wemwanasikana ndo anochaja, not in his personal capacity per se, but ndo vanokwanisa kuti chero munin'ina wavo, chero hanzvadzi yavo, chero ani anokwanisa kumira sababa pamutemo wechivanhu, anokwanisa kuti iyeyo anokwanisa kuti achaje. Tinotenda nekurongedzera kwakanaka. Saka ndinoda kudzokorera zvakare tibatisise, hazvina mhosva kuti relationship yenyu yakamira sei, amai nababa. Makarambana here, baba vakafa here, zvii zvazoitika zvese pakati apa kusvika mwanasikana anzi akuroorwa, zvese izvozvo zvinenge zviripo zvese. Asi chinhu chikuru ndechekuti pari kuroorwa mwanasikana panofanira kunge baba vake varipo, kana kuti representative yekwababa vake inofanira kunge iriko. Kana vachaja mari ndivo vanochaja roora. Kana vachaja roora, zvinhu zvakanaka zvisina unonzi hunjigire. Kuzoti kana roora riya rabviswa, munobvisa imwe pati yemari yamunoti iyi ndeyechirango, mosara nayo imimi kadiki. Regedzai nimboti for example, tomboti panzi $3,000 ndo yabviswa yerusambo.
ndofunga tinogona kuti 2500 ndo inogona kubviswa yobudzoserwa kuvanhu vakarera mwana. Then isu 500 yatazosara nayo ndo inenge yakunzi ndeyechirango ava vanoita madiro vanhu vakachengeta mwana. Thanks so much for that explanation Bevan. Tinoda ndinonzwisa zvekare kuti zvimwe zvinhu zvinoitika ndezvekuti ndasara ndina mama vangu, baba vangu vashayika kana kuti mai vangu varambana nababa. Ndinogona kunogara nambuya inini semwanasikana, ndinogara nambuya vangu kubva ndichiri mudiki, vagondirera ndigosvika pakuzonzi futi ndaakuroorwa ndichigara nambuya. Pane mombe inonzi mombe yechiredzwa inobviswa ichipihwa zvakare kuna gogo vaya. Inini panondinetsa panoda kutonzwisisawo neni, ndofunga takataura tikatira kudzidzisana. Even zvamunoziva imimi, go to the comment section muchinyora kuti tibatsirane kunzwisisa kuti apa panofanira kufambiswa sei. Ini chandaunzisa ndechekuti mombe yechiredzwa iyi ndakanzwa kuti futi inobviswa nemukuwasha. Hazvisi zvinenge zvamunyanyirawo here mukuwasha uyo kuti iye ndeakunzi zvabvise mombe yechiredzwa. Zvakaitika pakuti inini chinogara nambuya wangu zvine basa naye here, ko iye akakontributa zvokuti ndobva ndafunga kuti pamwe dai aiziva kana kuti akaziva chero aine 15 years kuti ndo zviripo, kana kuti azozivawo kuti ne 8 years ndakunogara nambuya wangu pamunogona kuti aiwa chiya hako ndigare newe. Maybe ndo zvaigona kuitika kuti ndoziva kuti aiwa ndazogara nemukomana wangu ndononobvisa mombe yechiredzwa iyo. Ndakafara why mombe iyi ichibviswa nemukuwasha, nekuti inini mafungiro angu ndeyekuti yaifanira kubviswa pamwe nekuhama dzemukadzi kana kuti baba vangu inini kana kuti hama dzekwangu inini ndinofunga kuti ndo dzaifanira kubvisa mombe iyi. Ko mukuwasha anopinda papi apa? Okay, that's a very good question again. Kainidzokera pamashure pamatsanangura nyaya yekuti panozobviswa mari pamari yerutsambo kwakuchizoti hama dzababa dzotora yechirango. Zvinoitika chaizvo in reality ndezvekuti panoitwa dare before kurodza mwana mowirirana zvinhu zvamunoda kuzoita. Vanatezvara vakakurererai mwana vanogona kutokupaiwo list yavo, kana kuti vari mai vakasara vachirera mwana or whoever akarera mwana uyu anogona kutokupaiwo list yake kuti inini ndifare ndinoda ichi nechichi nechichi nechichi, mogara mawirirana. Saka pamunezenge maroorerwa imimi munogona kungobhadhara zvinhu zviri kuenderana nezvakataurwa nemunhu akarera mwana, which becomes very fair because mumwe munhu anokwanisa kusabvisirwa mari yakawanda. Tomboti munhu abvisirwa 200 US, obva anzi kubhadhara munhu akarera mwana tiri kumupa 150. Vanhu ava kutoti tatopedza. Zvinenge zvisinganyatsi kuzoenderana nekurererwawo mwana kwawakaitwa. Saka chinhu chinenge chakakosha ndechekuti patange pagarwa dare kuti mwana uyu kumurera kwatakaita tinoda kubhadhara kwatakamira takadai takadai. Kana wazopuhwa seexample yamapa yekuti 3000 ndo yabviswa parutsambo, pamwe mari inenge ichitodiwa nemunhu akarera mwana inenge iri 1000, nemangobvisa 1000 iyoyo mopa munhu akarera mwana kugadzirisana kuitira kuti ukama hwacho hufambe zvakanaka. Nekuti chinokosha pakuroorerana kugadzirisa ukama. Even ukama hwanga hwakakanganisika kusaidhi rababa namai hunogadzirisika kana paine vanhu vanoziva zvavanoita musi unoroorwa mwana. Ukama ihwohwo unofanira kuti ugone kuchigadzirisika, nekuti ukama ndo unenge uchisunganidzwa panyaya yekuroorwa kunoitwa munhu. Saka mabvunza zvemubvunzo wekuti takanzwa kuti munhu anenge akarera mwana samai vamai, mbuya mai vamai vakarera mwanasikana, panozonzi panodiwa anonzi maredzwa, vamwe vanoti chiredzwa, kusiyana kwemutauro nenzvimbo chete, but it's the same thing altogether. Maredzwa kana kuti chiredzwa ichocho sekwedu isusu kwatinobva haisi obligation yekuti panobviswa mombe. Maredzwa chaiwo chaiwo anobviswa mbudzi. Saka mbudzi iyoyo nezvinhu zvinotengwa zvinenge zvataurwa nevanhu vakarera mwana ndo inosvika yourayiwa woita zvirango zvavo nembudzi iyoyo. Asiwo kune dzimwe nzvimbo ndakanzwa kuti vanoita zvekuti mombe. Kana kwawakaroorera iwe wachiti mwana uyu akachengetwa nambuya and anofanira kuti abvise chiredzwa, asi panodiwa mombe. Pamunoona pakupinda mukuwasha anenge achiona kuti mukadzi wangu anofanira kubvisa chiredzwa, ndiye anenge achifanira kubvisa iye mukadzi wacho akarerwa iyeyo. Asi mukuwasha murume wake anozogona kupindira panyaya yekuti pamwe mukadzi wake haana means dzekuti iye pachake abvise.
chiredzwa ichocho kuna mbuya wake. Saka varume vazhinji nekuda kwerudo vanozobvisa ivo vachiitira mukadzi wavo, not because vari kunzi mukwasha ndiye anofanira kubvisa chiredzwa kuna mbuya vakarera mukadzi wake. But unenge wakuona kuti pamwe pane zvinhu zviri kunetsa mukugara kwako nemukadzi wako, zvinoda kuti zvigadziriswe pachivanhu. Saka vanhu vazhinji vanozongobvisa, kana sei yanzi mombe chaiyo unogona kuguma wabvisa kuda kuti musununguke pamwana, musi kuita mubereko, kana kuti vana vari kurwara, vari kufa, zviri kunetsa. Ende vamwe vazhinji vasingateedzeri zvitendero zvisingaendi kumaprofita nekun'anga vanogona kuenda kun'anga ikoko, kana kuenda kumaprofita unoudzwa kuti chinhu chiri kunetsa inyaya yekuti pane chiredzwa chisina kubviswa. Saka zvinhu izvozvo zvinozoita kuti chero munhu akatogara kunyika iri kure, ndinoona vamwe vanobva kunana UK, vamwe vanobva kuAmerica, vamwe vanobva as far as Cape Town kuenda kuZimbabwe kunogadzirisa nyaya yechiredzwa iyoyo. Nekuda kwokuti chikasabviswa zvinonzi pane zvinotanga kunetsa muvana kana muwanano yemwanasikana iyeyo. Saka murume wacho kazhinji anozongoita chip in akuona kuti mukadzi wangu akutotambudzika, regai ndingonogadzirisa zvipere. Well explained. Tinotenda zvikuru. Imwe nyaya futi yandiri kufunga Bevan, inini ndine mwana wangu musikana, basi inini kwandakaroorwa manje pakabviswa roora rangu inini hapana kubviswa mombe yeumai. Saka kana inini mwana wangu akuda kunoroorwa pachizobviswa mombe yeumai, pane link here iripo panyaya yekuti inini handada kubvisiwa mombe yeumai, then kana mwana wangu akuchiroorwa zvine zvazvingakonzeresa here kana ndisina kubvisirwa mombe yeumai then mwana wangu akuroorwa mwanasikana? Traditional belief zvinonzi mombe yeumai inoita kuti vana vachengeteke, vana vemukwasha vachengeteke. Asi pamubvunzo wamuri kunyatsa kubvunza takanangana nawo ndewekuti tomboti mune mwanasikana akuda kuroorwa, ima muna kubvisirwa mombe yeumai, it doesn't have any bearing kuti saka hafaniri kubvisirwa here kana kuti mombe yabviswa yochidaridzwa kuendawo kwenyu. Aiwa, ndizvo zvinoitwa. Murume ega ega akaroora mukadzi wake anofanira kubvisa mombe yeumai iye pachake. Kana baba vangu inini vasina kubvisa mombe yeumai ndikatoona kuti baba vafa vasina kuibvisa, ndinogona uchizoti kana tiri vana vakomana mumba, vakomana ngatichitobatanidzai mari tibvisire mai vedu mombe yeumai yaifanira kubviswa nababa. Ndozvinozoita vamwe, nekuti nyaya dzacho dzinezenge dzakunetsa imi vapenyu nevakasara. Uyo akafa anenge akatofa asina kubvisa, ende hazvina zvichamuafekta iye. But kune vamwe vanoita zvekunamata zvemachechi, anongoti hapana zvazvinoita, ende vazhinji vari kungoraramawo pasina chiri kumboitika chakaipa. But vamwewo havanamati senzira yakafanana. Vamwe vanonamata nezvimwe zvitendero zvokuti vanenge vachibata zvimwe zvinhu zvavari kubata. Kana vazvibata, nyaya idzodzo dzinenge dzakufanira kuchigadzirwa, nekuti mombe yeumai inonzi inorwadza vana vemukwasha. Kunotanga kuitika mumwe mashiripiti ikoko nemumwe minana inenge ichiitika yekuti pamunozvifambira kuti ko chii chiri kunetsa vana, ndipo pamunozodzwa kuti aiwa pane mombe yeumai isina kubvisirwa mai wenyu. Ipapo manje mombe iyoyo inenge yakufanira kuti zvichigadziriswa nyaya iyoyo pabviswe mombe yeumai. Kana isina kubviswa hamugariswa vana. Toda kutenda zvikuru. Thanks so much Bevan. Nekuva nesu tinoramba tichitenda nenguva yako yauri kubvuma kuti tinge tiinewe kuti titsanangurira tiri kunzwisisa. Ndichadzokorora panoroorwa mwanasikana, no matter what relationship iripo nehama, whether kunyanya kana yakatoshata, mwana ngaaroorwe baba vake varipo, kana kuti munhu anenge akamiririra mhuri yekwababa vake. Izvozvo zvinhu zvakakosha zvikuru zvinoitirwa kuti mangwana munoziva. Regedzai ndibva ndakupa imwe example yekuti imimi mukarodza mwana wenyu mega, mwana uyu akafa, tine kumamisha kwedu kwatinenge tichiti uku ndokwedu kwandakaroorwa inini, ndokumusha kwangu ikoko, ndokumusha kwevana. Saka inini ndikada kurodza mwana wangu ari ega, kana ari musikana watonyanya kubata nezvake uyu, akanzi afa ndopane nyaya yathingombe, akanzi afa handikwanise kuti angovigwa hama dzake dzisipo. Saka unozonosvika sei iwe wakanga uchinetsa? Tachitaura ndambotaura paipa kuti zvinonzi hama dzevarume dzinonetsa. Pane zvimwe zvatofana kuti titogadzirisa zvakanaka, kugadzirisa ukama hwedu, kuti kuti mangwana zvinhu zvedu zvikazonzi pane chaitika, tinoda kuti zvese mune zvakanaka mune zvakaipa. Hatingotarisiri kuti mune zvakaipa chete, kunzi kana mwana wacho azofa saka zvinozoitwa sei. Aiwa, saka ngatigadzirisei ukama. Mwana anoroorwa baba vake varipo, kana kuti munhu anomumiririra baba vake varipo. Chimwe chechipiri chatataura ndechekuti mwana mombe yechiredzwa,
mombe yechiredzwa inobviswa. Mukwashanza anokwanisa kuzongobvisa akubatsirawo mudzimai wake kana zvisiri kumukwanisira iye kuti abvise mombe yechiredzwa. Asi pandafarira pandapindirwa ini ndepekuti aiwa inini ndinokwanisa kutonoibvisa mombe iyoyo yechiredzwa, kana kuti whatever mbudzi kana kuti chero chanze chinobviswa zvichienderana nekwatinobva. Saka tinoda kuti tifare zvikuru. Ndafara ndini zvikuru zokuti aiwa kana inini ndinokwanisa kuibvisa bhosi tichikura tinoita ingonzwanzi mombe yechiredzwa mukwasha azonobvisa mombe yechiredzwa. Saka aiwa ndafara zvikuru kunzwa kuti aiwa inini ndinokwanisa kunoibvisa zvakanaka, hanzi murudo mukwasha anenge akubatsirawo mudzimai wake. Then last but not least, mombe yekuti kana mai vangu vasina kubvisirwa mombe yeumai, vana vanogona kumira ivo sevana vonobvisa mombe iya yeumai. Chero inini mwana wangu akuroorwa, aiwa hazvina mhosva kuti mwana wangu akuroorwa panobviswa hapo mombe yeumai. Asi inini kana ndisina kubvisirwa, vana vangu inini ndo vanokwanisa kugara pasi vorongana pamwe chete vobvisa mari yemombe, mombe yeumai yonobviswawo kwaamai vangu. Thank you so much viewers. Join us again in our next episode.